Mukomana yakamitisa mwana wangu ari kuenda kuchikoro. Ana makore mangani? Ane 17. 17? Yeah, kuna mwaka wa 4. Right. Unzani unga? Laki mtano. Vamatungwe. Vamatungwa. Ya waindi kwakaita. Kwaita. Wakaita? Wosa karuba mapolisa nenyaya yake. Koni yaje social worker nyaya yake tsambete. Woza tukona bada nyaya yake sina social worker. Tukubuma nyaya. Ezo kuno kwati chonge atitore nzimbo nyaya yekumapolisa. Mapurisa anoita nyaya dzavo, maitiro avanongoita. Isusu tinongoenda kuma-damages. Dare redu isusu rakaita ma-bylaws anoita ending child marriages. Apo tigwize mwana mudiki kurohwa. Saka isusu tinoripira mhosva ma-damages ndo atinochaja kudare muno. Hazvirevi kuti tikachanya ma-damages muno, mukomana uyo aende kukoti. Anoenda kukoti anonoripira mhosva yake kukoti yokukanganisa mwana maringe nemutemo weZimbabwe. Okuti mwana ari below the age of 18 haroorwe kana kurarwa naye. Mapanzwisisa. Saka makaona tabata nyaya kuti kwamamba yakatongwa kudhara aiwa. Isu tatokuibata nokuti tinoshanda nesocial welfare. Social welfare Shamba district yakaona kuti makanga maita dambudziko muShamba district. Tandiri highest mukurodza vana vasati vasvika zera rokuroorwa vasvika 18 years. Saka takaona kuti nyaya iyi yatinesa vataita ma-bylaws. Ma-bylaws aita anyanoshanda ne-women affairs ne-social department nevatungamiriri vemunzvimbo mafundisi emachechi nevamwana. Tikaona kuti ngatiise mitemo inokuchengetedza nzvimbo yedu. Saka muno mutinongoya tokuchaja ma-damages kuti mwana aroorwe. Munyika medu chimina kurara mwana ari below the age of 18. Tinokuchaja mombe chimina. Tobva kuchaja ma-damages anobva kubereki tinodei. Takazita kuti taona kuti vabereki mwana bva mombe 10. Tikaisa stipulated mitongo yatoti iyi ndio inoenderana nemhosva. Saka ndio yatochaja nayo ichi vanhu. Vanhu vazochiti mombe 5. Vanhu unokuwanikwa mambo kune mombe dzakawanda dzisingaiti. Akutorina mombe inobva kudare kunoku inouya kuno. Katinenge chichaja zvekuita izvi. Takatora mombe ibodzi yatochaja inoenda towards yatoti iyi mombe yekudzorera re-entry yemwana inoenda towards kudzorera mwana yeye kuchikoro nokuti mwana akanganiswa. Pane nhau yekuti sure kuti mwana wedu achieve. Tiketere vana vese kuti aiswa mwana obva aenda kumakomba akuchera goridhe. Toda kuti vana vaachieve. Saka tobva tati mombe ndekudzorera mwana. Yamunoona tichaja kana 300 or 350. Tikataza 350 zvikoro zvedu zvemuno tinobhadhara ma$20 ma$30. Saka mari iyo kana angari form 2 anokwanisa kuti aisikechi form 4 mubereki ozowedzera. Saka mufana une mhosva yako. Mhosva yako iwe ndeye mombe ngani? 5 nembudzi imwe chete. Mombe 4 dzinoenda kumubereki. Imwe chete nembudzi inoenda kuchimina chemunyika medu kani. Inoya muno. Pamombe 4 dzamuri kupai baba. 1 mombe ndekudzorera mwana kuchikoro. Ani mazvizwisa. Anzorera mwana kuchikoro. Mabazvizisa kangu. Saka takupai mombe dzinodzimwa pamwe. Iwe mufana wanzwa mhosva yako. Ndopa uri kwa nani? Baba wako, baba wegaraya. Garaya. Maona makona mneme mataichi vana ngati vatsvagere zvokuita. Vana vedu vamjenja manje. Mufana aiswa wamubvunze papa pamwe 19-20 years. Nomakore mangani? 19 years. Difference 2 years. Ato mumakechemu. Wakamubvunze pa kuti msikana wako une mhosva dzevasikana vangani? Dai zera taurisa 2 vana vamanda asi manda eje. Mwana mwacha asi. Mwana wadiki bottom line mwana wadiki abata. Cheti. Saka inono saina. Apa table. Saka judgment yedu inozokuenderana bepa resocial welfare. Tauti muzvikise system yedu. Bepa resocial welfare inongonzi munhu akatongwa akanzi mombe 5. Ma-damages hazvibvise mhosva yake kumapurisa. Mutemo unotora nzvimbo yawo. Mambo anotora nzvimbo yawo.
saka tikutorera basa mapurisa kana mamejistrate taita chivanhu chedu tinofanira kuti chiitwa tikuramba chitsanangura nekuti ndakaona kuti panofanira kuti patsanangurwa ipapo ndakuririsa mupana baba mombe yekutanga inofanira kubhadharwa after 2 months mombe mbiri dzokutanga within 2 months unofanira dzabhadharwa mombe dzake mbiri mombe dzake 3 ma250 dzimwe dzacho ma300 nembudzi imwe chete hambudzi miseva $50 kasi mati kaonoroaka ndokwakutoresa vana vedu isu tapedza naye John Masongela